is Tilda live on Star FM. You make me Tilda live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. Makadi kumativi mana enyika yedu linjani bakwethuke kuzindawana zonke ke lapha lingalikhona sethemba ke liphileka kahle thinovimba mese mune uthano wakanaka kusangana kwathu kuita mune chenyu chirongo apo ndawo yakuzothanda nemi kusvika phakathi pawo usiku reke ntangene kupha kuthenda khulu kuna nyegelo babongile ngokukwetshisa lathi nekuthanda nesu kubva nenguva dza 6 kusvika kapani dzino nguva nyenge still around. She is the producer of this show. Saka mune chino chirongwa kulolu hlelo tinazvo zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa kulolu hlelo silakhoke okuzilayo okumangalisayo lokwethusayo izvo tinozvinzwa ka kubva ka pane dzino nguva tichasvika nguva tichabatana ka nevakomana vemapepa nawo edu tichinzwa zvekare zvinoshamisa zvinoitika uye nezviri kuitika mukurarama kwatiri kuita nditika tichabatana namukoma Aaron Nyamayaro kubva kubepa nawo reH Metro pamwe namukoma Kingston Mapupu kubva kubepa nawo reKwayedza. Tinacho chirongwa behind bars apo tinonzwa hurukuru yatinenge takaitaka nevasungwa vari kumajere vachitudza kuti chii chakaita kuti vange vari kumajere. Silaloke uhlelo lapho sizokuzwa ke ingxoxo esiyenza ke lezibotshwa esemajele lapho esizwa phela ukuthi kuyini vele okwenzeke ukubana ke abantu laba ke bebe semajele. Tinophedze sachirongwa siqhubeka ke uhlelo tabatana na Miss P simbambaneke lo Miss P kuhlandla muchikamu lapho isithithina apho pathinoti isusu couples quality time chikamu ka ichi chevanu vakuru kuleli lihlandla ke labantu abakhulu. Saka trikuti chigare pasi uyezve tichinyatso terera tichipinda ka munyaya yedu main story yedu yana sinokwa manje asihlaleni phansi silindeleke ukuzwa ke indaba yethu esilayo ke kulanga lanamhlanje. Tilda live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. This is Tilda live on Star FM. Right, muchirongwa chedu chanasunoyu mune chino chikamu patinoti isusu zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa zvinoda kufumura. Ukatoona munhu atotibata kakuti hey vedu wendo kumuro kuya kuchirongwa pane zvinenge zvichiitika. Panapa ndina Sydney auya achifamba kani hanzvadzi yake. Wakadi yako Sydney? Right, masimbere tete Tilda niwatere. Aiwa tiri right. Makadini kona ya tete. Tripo hangu tete makadiwo. Aiwa tiri right. Muri vana vanyamunhu? Tiri vana munhu mumwe chete. Oh. Haiko kaona vana vanyamunhu vasimuka vese kudaika kureva kuti pane zviri kuitika right. Chirega nditsange nekwauri Sydney. Chii chaita kuti mutibate uye munge muchizoya muchirongwa chedu? Kana uchikwanisa ungatitangira nyaya yenyu kubva kwekutanga mazvarurwa makaita makurira makaita kusvika panyaya yazokusvitsa ipanapanasi. Tete nyaya yadunza panapa nyaya huru kwazvo, nyaya iri kurema iri kudzudza iri kutambudza. Tete ndingangoti ndiri mukomana akazvarwa 2004, baba vachizoshayikawo 2005, amai vobva vashayika 2007. Ndobva ndatorwa natete vakanditora vachindichengeta ndiri mudiki. Tete hanzvadzi yababa? Tete hanzvadzi yababa. Saka ndatokurei vaitawo vachindidzorawo kumusha tichigara tese muno muHarare vachiti itawo uchimbononawo musha kwenyu usangokorere kuva kwasha. Saka zvadaro tete pamba pandiri kugara sekuru pakashayika mai havana vakwanisa kugovera hembe pamba, pfuma yanga iripo, mombe zviripo zvese. Saka zvaizvezvi zvindiri kutoona amai vangu. Ngatiteso.
amai vaigara nababa vavakarorwa? Amai vaigara nababa vanga vakarorwa. Akatanga kushaya ndibaba? Vakatanga kushaya ndibaba. Amai vachizoshaya? Amai vachizoshaya. Okay, saka uri kuti pfuma yanga iri pamba yanga iri yamai kana kuti yemhuri? Pfuma yanga iri pamba yanga iri yemhuri ichisanganisira neamai. Okay. Saka zvadaro pane amai kuziva kwandinoita sekuru vaiti varuda mombe imwe chete, mombe yeumai. Papfuma yamai? Papfuma yamai. Kuti vabvise zvinhu zviripo pamba. Saka mombe zvinhu zviruda kubviswa zvi. Alright, uri kumhanya nyatsotirondedzera zvinhu zvaida kubviswa zvi. Zvinhu zvaida kubviswa inhumbi dzaamai. Dzaifanira kugoverwa. Dzaifanira kugoverwa. Saka zvadaro sekuru zvinhu zvavo taichengeta, vauya kuzoti vazoda kutibatsira kuti pagovewe zvinhu zvamai. Panga pana mukoma. Saka mukomawo akanga achichengeta zvinhu izvizvi. Akati sekuru vadzoka futi vari 1 vakuda kutoba, obva aramba nezvinhu zvezvi nemombe mombe yaidiwa. Okay, sekuru vaida kutoba. Ndokutaura kwaita mukoma vachiti sekuru varuda kutoba sei vauya vari 1, asi vamwe vaning'ina vadiki kwavari vanga vatenderana nenyaya yekuti zvinhu zviite zvibve pamba. Saka ivo mukoma varamba nemombe kudaro, nasekuru vakamboedza kuenda kwese nevaning'ina, kuenda kumapurisa, zvikanzi sekuru munhu tomisa mukati here tozogadzisa zvinhu, kana tapedza vozobuditswa. Sekuru vakati aiwa vazukuru hazvifarire kuti zvidaro, munhu ngatitaurira nezvakanaka, vanga vakubvuma pauya polisi. Saka polisi ichingoenda mukoma vakabva vatanga kurambira nemombe, zvikanzi aiwa sekuru muda toba. Sekuru kusvika vazozviramwa zvinhu zvezvi obva vati ndakusiya zvinhu vazukuru, asi muchazontsvaga. Saka nhasi uno ndiri kuona amai vari kuuya kuhope palive, mumba mavo mune zvinhu makamera muchenje. Hapana kana majuru andinomboona achifamba kumba kwangu, asi ndinorumwa kurumu yandee ndakarara nemajuru. Ndina mukoma wangu andandichigara naye izvezvi. Tatisatowirirane nenyaya iyoyo, ndikarumwa nemajuru ndoti mukoma ndiri kurumwa nemajuru, muri kuona here zvandiri kuona? Vanototanga vabatwa nemweya yakaipa, obva vatoti zvichakunetsa zvinhu izvozvizvi, muchabva panapa muredzo panapa anomuka munozoona. Saka anenge ari kumuka ndiani? Iye amai ndo vandinotoona chaivo chaivo vachitouya. Ndiri kuti pari kutaura mukoma achiti muchaona muchanetswa. Vanenge vachitotaura kuti muridzi wepamba panapa achadzoka nekuda kwekuti mumba mune zvinhu zvezvichingovanetsawo mupfungwa dzavo. Handizoziva kuti vanenge vachinyatsokuita se, nekuti brain hadzisisiri straight mushemuyi. Saka zvadaro ndichiudza mukoma kuti muri kuona here zvandiri kuona mukoma? Vanongoti uchakaura nazvo. Saka dzimwe nguva totozogumisira taakunetsana. Saka pakunetsana kwatakatoita pamashure apa pasimba, ndinotopiwa simba rakawandisa zvokuti kana ndichibvunza nyaya yekuti madzikoma pane zvokutisungira raramo kuti tirarame, zvinhu izvi ngazvigadziriswe. Sesu vese vanenge vasinawo kana mari, kana inini wachona ndikange ndine kamariwo kashoma, zvino hazvanziwa kuda zvitangawo nekuti wawana kamari, asi kana tine mari hamudi kutaura nyaya. Saka hapana kana mukuru kana baba kana tingori 5 mumba medu. Tikada kuonesana nyaya yachona panotogona kutotanga hondo, sekutaura kwandiri kutoita kuno kutete zvakatooma. Zvokutongoti kumhuri yeZimbabwe nokumbira rubatsiro ndakukundikana. Chimbomira tisataenda mukukumbira rubatsiro, tiri kuda kuti tifambe nenyaya tinyatsonzwisisa nditya. Right, vatete zviri kutaurwa nehanzvadzi yenyu ndo zviri kuitika here? Imimiwo muri kuona chi? Inini tete ndichibva kumusha uku zvechokwadika, ndakambogara nehanzvadzi yababa wangu yanga yagara pamba. Pamba pachona pane musi wakanga wagumbuka vari kugarden, ndikakasika kuenda kumba zvekuma 8. Vagumbuka chi?
pane zvanga zvataurika enda andiri kuchikora pandawana mumwe mwana avaudza kuti ndozvataura mainini vangondigumbukirawwo ndopandati ndikasire kuenda kumba hangu sezvo tete wangu akatsamwa. Pandakanorara ndakatanga kunzwa hiti kugodzi kwangu kunzwa hiti ndopandakata kutsva kwekuti inini ndiri kuita zvekusweta here ndichitsva pandanofugura musoro kudai. Pandakanofugura musoro kudhoo kwangu ndakangonoona kwaita kunge kune marasha. Kubva ipapo ndopandakazombobvawo kumba ndikaendawo kubasa ndichibva ndazororwa ndakazoenda kumusha kawana. Alright, chimboyamwisai mwana. Right, Tsano, imi mataura imi kuti makaona moto. Ndakatoona fesi yamai chaiyo inini handivaziva vakafa ndichiri mudiki. Ndo pandakauya wakaziva sei kuti fesi yamai? Pandakauya kuno kuHarare ndichiti pane zviri kunetsa pamba ndati tifambire kwatete Tilda. Ndipo pandakavaudzawo sisi ndikati ndiri kuona mukadzi murefu mutsvuku akaita mutete mbijana zvikanzi ndo exactly amai zvangu vakaita. Saka kana ndikaita kunge ndiri kurota ndakatosvinura mumba handisitokwanisa kurara chaiko. Ndikavhura gumbezo daiso ndotoona mumba makaiswa chaedza zvoti maziso anenge achitotoiwa. Ndobva ndangofuga jira mumusoro ndobva ndangorara zvekushinga. Right, pauri kuona mukadzi murefu uyu anenge achitei? Vanenge vachitouya kwandiri vachitotaura kuti hamuchandiyeuka izvezvi zvindiri mumasora makangoti viga sembwa. Saka inini ndauya kwauri ndiwe uchatoudza vamwe. Saka pandoti ndionesanewo nemadzikoma angu zviva zvaita kunge inini ndiri kupenga. Tobva tatotanga kana kutoita hondo. Ndotoshaya kuti hondo yachona toitanga sei. Ndotozoti panguva diki takutorizina takuti patori nemhepo panapa zvinhu izvi zvirikuda kubviswa ndo zvikuita tikona panguva iyo zvinomboenda asi zvinoita zvichiuya. Alright, todzoka kwamuri tete ndofunga mwana anenge atinyarare. Right, muri kuti makanzwa kutsva kwakuona kunge marasha kwakudini? Pakazouyawo vamwe vanatete vangu pavakabva kugadheni ndozvandakavatsanangurira. Pane makore notanga vakagara zvekuma 2018. Saka ipapa vatete zvakaoma ndakavatsanangura daro bvangu kuti Alright, okay. Saka iko zvino zvamuri kutaura kuti muri kuona moto iwe uchitaura kuti ndiri kuona munhu uchizorondedzera vanhu vachitaura kuti munhu ndo exactly zvakaita mai venyu. Makanotaura here kunana sekuru kuti ndo zviri kuitika? Sekuru sekubva vachitaura kuti mandinyima zvinhu zvangu muchanditsvaga. Ndofunga musi weMonday takazovarovera runhare. Monday iyoyi? Monday. Tikati sekuru tinokumbirawo rubatsiro sekuru muye mutibatsirewo kubvisa zvinhu zvatiomera zvatakuona pamba zvese. Vechidiki vakungofa zvisinganzwisisike sekuru. Ari kufa ndiani? Takashayikirwa nemwana wamukoma akandisira inini 2023. Akarwara? Kurwara hanomborwara. Ameno chakangoitika kwenguva pfupi sisi ndo vanga variko kuHarare. Chii chakaitika nai vatete? Chakaitika mwana. Atsano imbobatai muzukuru munyararidze tete vambotaura. Chakaitika tete chekuti mwana wayanga ane 3 weeks asunungwa. Haana kana kurwara asi mukuru wachona ndiye akarwara akaenda muchipatara. Anga ane 2 years. Ari muchipatara daro mai wacho ndikati ndodii manje ndinoita zvekutengesa kuti tibatanidze zvinhu. Chiita kuti mugadzire munogara nemwana muchipatara uchitungisa hospital. Tiri panguva yekugadzira takatogadzira zvakanaka baba wacho ndanga warara nemwana kumubhedha mombe. Tichinosvika pamubhedha papa nemwana. Ndo patakaisa mwana mudiki uyo ndakabereka pamubhedha
nesi vachibva vatoti mwana wamunai mudiki haasi kurwara here, tikati haasi kurwara. Asi vakati sezvo uyu ari kukosora uyu mudiki wachona angaida kutombodi kuti agone kutengerwa kana mushonga kuti ambotirapwe. Tiri panguva iyoyo tete yekuti mwana akunzi ngaanodhindisirwa kadhi ari pamubhedha paya. Mai vachibva vaenda kunodhindisa kadhi nemwana, baba vacho ndopa vakatera vakanoona kuti tete hameno zvaitika kumwana uku. Ini ndiri panguva yekuchinja muhombe uyu, pandakanovhura pamba remwana muhombe uyu tiri muchipatara imomo, makabuda hwemsi hombe. Makabuda chi? Zihwemsi sihombe rekuti ndakaradza kana manesi achona akati tisati takambona nyangwe munhu anonzi ane mahwemsi mudumba rakadai so rauriswa riri ndo raari nemwana. Hombe rakaita kunge tambo idzirapa dzandiri kuonera. Mwana anga asina problem here yemahwemsi mudumbu? Since anga asina, anga ane 2 years ye. Ndamuchinja kudaro ndakangochiiswa mubhegi. Tichitonzwa kuti mai vachona dhindisa kadhi vakamunoiswa muemergency room muchitonzi mwana mudiki uyu ndiye abva atisarai. Mudiki mucheche? Kwete uyu abuda hwemsi? Kwete abuda hwemsi akazorarama hake akaita right. Asanga abuda zihwemsi zihombe rekuti ndichinochinja mwana ndichiudzwa kunzi mudiki akusisina pandakanga ndichitoriona ndichimubvisa. Mudiki anga akadhimitwe? Anga asina, takatoenda naye tichitobva kumba tete. Asi iye ndiye akazoshaya? Ndiye akazonoshaya kuchipatara. Okay. It's obvious kana munhu ashaya asingarwari panoitwa postmortem. Postmortem yakati chi? Hapana kuzowanikwa mukana wekuti vaite izvozvo, vakazongoti kana muchida kuti apiswe tongoita kuti apiswe tete. Anga akura sei? Anga ane 3 weeks. Okay. Saka chakazoitika ndechekuti vatadaro kufonera hama dzese tete chodza ndo zvaitika, hapana anosumuka kuuya. Ndakangomira naiye natete hanzvadzi yababa wangu. Okay. Namai vamai guru vemuroora wangu ndo vakazokwanisa kuuya. Ndikazobatsirwa navanhu vandogara navo. Anditika? Okay. Saka imimi muri kufungira kuti zvese zvamuri kutaura izvi zviri kukonzereswa here nenhumbi dzamai venyu dziri mumba dzisina kukovewa? Nekuti ndodaro futi nekuti gore rapera futi takachema ngane gore ne6. Akafanira? Hana umborwara futi ndakazongonzwa rashoko chinzi musikuru nyashaika vaigara kuwo. Uyu anga ari mwana wani? Wanzvadzi yangu futi wandakasiyira inini. Akandisiyira inini ndiani mwana akazoshaika gore rapera futi. Ndikamuchemera futi kunyatsimiko kweduko kwandogara nemurume wangu. Vakanditi ko tikafonera hama ana tete wese hapana akakwanisa kuuya futi. Takangochema tiri tega nevanhu vandogara navo. Mwana. Alright. Okay. Saka ndodzoka kwamuri tsano munenge mune maoko akanaka mwana abvadzika manai. Saka churu chiri kuonekwa ichi vatete imi makachiona here kana kuti mukomana ndiye gari kuchiona? Tete pandakaenda kumba pandotana ndakapesira enda ndane gore izvezvi sofa ndabva. Ndakambobata but ndakazofunga ndakudenha pamwe zvimwe zvinhu. Kubata chi? Mumba macho imomo zveshuwa churu chachirimo. Ndikati sezvo inini ndiri kurwadza kuti pamba pachona pakudai so mukuru wachona anogarawo kunana baba, watoti ana baba wachona vanongogara naye ikoko achingoitawo zvaangachiita. Okay. Patitsano ka imba isiri kugara munhu yakarongedzwa zvino churu chogona kuitika, majura anogona kuwanikwa. Tine nguva yekutombofoshora nekutombotsvaira kutongotomite semumba, asi zvinhu zvinotongoramba zvichidzoka kuratidza kuti zvine chirevo zvoti pandakatanga ndichifoshora imba yekusere yachona zvakatozotanga kutoya nemandiri kugara, ndo pandakazotanga kunzwa kuti yeso ini ndakurumwa nemajuru kana ndikangoda kukotsira. Okay, mamuda kuti chitete nekuti chinotoitika tete ndakambogara nayo. Akatombonditiza iye hanzvadzi yenyu ndichitofamba ndichitoudzwa kunzi zviri kukonzereswa nezvozvo. Hanzvadzi yangu akanogara kwegore mustreet. Upi uyu? Ndichitsvaga mwana ndikazomuwana ndakuenda umusha kuna 4th gondo paangari. Pandazomutora akati ndikatoruda handei kumba. Pandakanomusiya kumusha kuna tete vachiti ndichitaende umusha. Zuva randakadzoka achibva adzoka zogara mutauni tete.
saka zvinhu zvaindidya moyo ndichiti ndichingofamba pese ndichingonzi ndozvinokonzeresa zambuko racho tete ndazamawo ndaizama kutsvagawo zvichiramba ndichingoona zvichiramba zvichidzokorodzeka zvoti mwana ati saudzamara ndanomusiya kumusha but akazodzoka achibva kumusha unogara ku akazodzoka 2020 munguva yecovid mu2019 ndofunga ndichanyatsoziva ndopaakadzoka atotorwa mustreet imomo vazounzwa umba tikafonerwa tikanzi ngauye ndopaakazodzokera kunogara kumba izvezvi panga akugara ega kumba koko pamba ipapo sezvo ndiye kupesira angadzi ndiye anogara pamba kokustreet waigarira chimustreet inini tete pamba pandaingonzi ndirambe njidzokera ipo pamba pedu kana manext door chacha anototaura tiko hamusi kuonawo moto here munogara seiko kumba kwai kuchibaka moto mazuva ese vanhu vekumhiri kuraini kunonzi kwadzapasatauredi master vanototi hamuonewo here moto kumhiri ukuku munogara sei pamba ipapo ndinongosefo hangu ndobva ndangoti hapana kana chandinotomboona pa asi ndine zvandinoona tete. Alright, saka kureva kuti amusiri mega vanhu vepamba ipapo muri kuona moto hatisiri sutega. Alright, saka vavakidzana ava vari kuona moto vari kuona pai mumba here panze here ende moto wacho vari kuona uchiita sei? Inyaya utoti makuva acho natori padhuze nepamba. Saka panongoita moto wekuti vanhu vanongoona ndepanhinga apo. Moto wacho unenge iri mumba kana paguva? Moto kuti vari kuona pai kunenge kuitoti kange hondo zvichitosipaka zvokutoti kutoita nge kurwisana manheru chayo zvokutosipaka zvokuti chinenge chirwisana chimoto yacho sezvinoita magetsi anotacha kana magetsi atacha so zvokutoti vanhu vanotoona moto ototi mwawo votozotaura kuti asi mazuva ano havachazvitaure nekuti techingo ignore sevana kuti chizwa kuti nhamo yatinayo. Imimi panze pacho muri kuona here kana ndiri kuonekwa nemanext door chete? Tete pandaigara ikoko takapedzera tati ko chichi icho chadonhera pamakuva ipapo futi tikagara panze tese ndina tete hanzvadzi yababa wangu iyoyo takamhanyira mumba tese mazuva achona ndaigara kumusha ikoko but munongoti sezvo une vanhu uchiti ndopekugara kuna kwekuenda unongozvishingisawo izvezvi kusatoendawo kumusha ndini ndichitodaendawo musha but guva rachona izvo ndakanzonzera rakashama sofa pane 2 years ndazvipasvika harina kana wavakirwa panongoyerera mvura pasi apachaoneka pangooneka matombo chete pamakuva ekumba ikoko pakaradzwa baba namai nana bamunini nehanzvadzi dzedu dzimwe dzakashayika tu pangowe pakungoti unoona matombo saka tete taura zvakawanda right pamakoments akawanda ari kupinda panapa hanzi hapana nyaya apa imimi nyengetedzai vana sekuru ende amogara pasi navo vauye vakubatsirei kugova mbatya idzi. Mbatya dziripo ndedzasekuru chete ko dzababa ke? Dzababa dzakapedzwa kugadziriswa nyaya dzacho nehama dzavo. Hanzi nyaya itongoripo nyangwe mufambe muende kupi ende modaidza vana sekuru mutaure navo muvanyengetedze kana pane pakakanganiswa mukumbira uregerero kana pachida uripo muripa muvanyengetedze vatore mbatya dzamai venyu. Ndingangotaurisa kudai soungoti isusu titori vadiki kudzamara tatosvikawo pano shamari matokura zvanhasi matokura ari kuona moto ndeni ndimi handiti muchitobatana handitanzvadzi yako yarapa endai munotaura nasekuru muvanyengetedza. Sekuru kuri kutaura kwavo isusu vadiki vakati havakwanise kunge vachitaura nesu asi kuna mukoma mukuru haatoudziki zvokutoti isusu hatina zvatinombotaura. Makutombosiya zvana mukoma mukuru nemiwo mutori vazukuru handiti zviri kuafekta iwo as well handiti muri kutaura pane vari kufirwa nevana zvisina kunzwisisika apa zvichatsvage kuti mukoma mukuru kana kuti ani kwakunotaura nana sekuru. Ndingangoti muchidimbu patikataura navo vakati foni yangu haisi kunyatsonzwika ndiri pane mhepo kati ai ndichakufonera. Sekuru unoziva kwavari hautauri navo nyaya dzakadai pafoni kwakutokwira bhazi
kwakuenda kuna sekuru kwakunotaura nyaya dzei, haisi nyaya yekutaura pafoni. Hapana chero mukatsvaga izvezvi mukatsvaga vanoda kubatsirai muchataura zvikazodai handiti ya ndizvozvo. Saka vakawanda vari kutaura kuti endai kunana sekuru. Alright, chiregai tivhure mafoni 0714 414 413. Amai vakashaya nei, vakarwara here kana kuti iwe anti wangu uri mucheche? Regai tinzwe kuna tete. Ndongoti pakarwara baba vachishaika, mama vakabva vasarawo vachingorwarawo vachibva vashaika 2007, baba vakashaika 2005, ndokuzoshaika kwakaitawo mama. Hanzi chiko, hanzi sekuru vanoda kutaura nemukomana mukuru, ndizvo? Sekuru vakati vada kutaura nemukomana mukuru? Ndizvozvo chaizvo. Okay, saka mukomana mukuru aroramba roti handiende? Vanotoitanga vakabatwawo nemhepo dzacho. Kwatinoti kwamusara pavana ndiko kwaanotongoshandiswawo vachifudza mombe. Vakaona vachawana ikoko bho vanototi ndiri kwababa vangu, zviri zvezvinhu izvi vari kumba ndimuchazvionera. Vari kugara kupi iyo mukoma? Vanongogarawo kuraini, kunonzi kuraini. Isusu mastandard akaita like maplot. Alright, okay. Ndokumbira mupfeke izvo titambire mafoni edu mukwanise kunzwa mafoni. Tete tora icho mupfeke. Right, okay, right, okay. Tinzwe vari pano. Hello, Pastor FM. Hello. Yes, makadi yenyu? Azofara vanofanamata watu vari kuenda uchecheri vanofanira kunamata. Regai vazvipindurire vega. Alright, okay. Abva akata 0714 414 413. Okay, hanzi chiko nemumwe panapa. Right, hanzi tete ndiri musituation yakadaro, anorwara ndiye anovhura door, saka ivo ngavafambe because ndo vane dambudziko. Ndimwe mutirira rudaro uyu. Right. Hello, pa Tilda Life. Hello. Ndokumira mudzime radio, makadi yenyu? Alright, okay. Kune vanenge vane foni inenge yadairwa ka tokumbira mubva maita sei makasika kudzima radio. Right, varida kutaurawo nemuriri pano, tibatei panamba idzodzo. Hello, pa Tilda Life. Hello. Makadi yenyu? Chiripo zvedaisi ngozi baba vakapedza kubhadhara here rora ukanaramira. Baba zviri zverura vakatopedza. Makanzwa ndizvakaitika here izvozvo? Nekuti chaingodiwa ipapo imombe chete yainzi yeumai, saka ndo iri kudiwa mombe chete. Iyo mombe ndiyo inogona kunge ichikonzeresa, inokonzeresa zvakawanda, saka imbopedza kuenda munobhadhara mombe ive. Ndo yairambirwa namukoma wako? Zvese zvazvitori pasi, dzakazofawo nechirwere. Dzese mombe vanogona kungonotenga imwe zvinofamba zvakanaka. Handimanzo? Tikuzvinzwa mukoma, asi zvakatooma, hapana kana ari kumbobata chinobatika. Manje zvino kana muchitoda kutoti zvitofamba kakutoshanda mutsvage mari yekutotenga mombe iyo yacho yeumai iri kudiwa nani? Iri kudiwa nasekuru. Hello, pa Tilda Life. Mari? Nongoti mukoma vanga wazvisimbi pekudaro. Ndotenda matabasa mukoma. Okay. 0714 414 413. Anzi tete vana vaka ngavataure nasekuru. Anditika vakawanda vari kuti taurai nani, taurai nasekuru. Regai tinzwe yari pana. Hello, pa Tilda Life. Hello. Makadiko? Madiko kutaura nasekuru wacho kuisa namba yenda. Amuna namba yasekuru? Tinadzo. Namba yasekuru tinayo, asina musoro aziva. Alright, it's okay. Alright, maita yenyu mama,
yedza kubata security taure now handitika hanzi tete ndikuudzei zvenyu hembe dzinoda kugovewa hadzo but kana iri nyaya yemashiripitika ari kuitika ayo pane zvinoda kutobviswa ameno ndemumo ari kutipawo ari kutipawo pfungwa dzake mati baba vakaroora mombe yeumai chete ndo yange yasara isipo mombe yeumai yanga yakamirira pakuti ivo vakanzimbomirawo futi kugova zvinhu zvacho mudiki. Alright, ivo sekuru vanotaura kuti pfuma yedu yese takaiwana kwakasara mombe yeumai chete. Mombe ndo yavaingoda pari panyaya kuti vabvise zvinhu. Alright, okay. Hello Patilda Life. Hello Pete. Makadie. Tuvara nyakachinja. Tiri right hedu muda kutaurawo nevana. Kukoma vana vechaitofamba vachiva vakambobata zvakadai anambofamba uye. Mukoma havana mbobvira vambofamba tisati tatombofamba. Munambofambawo kanyange ichimboona kuti dzakamira uye. Kutofamba kwatinotoita ndekwekutoti tete itongodzwa nzi zvinhu izvi mbatya. Techitongo sakunotaura namasekuru acho motogomba chezvakuti zvakanaka. Ndanchitoedza kutoti timbokumbirawo sekuru asi zviri kuramba varikuda pfuma hapana chichabatika mukoma. Pfuma ipi iyo mombe iyoyo? Iyo mombe iyo. Saka kwakutoshanda kwakutoshanda kutoshanda kuti munganze kutoshanda hapana kana kuti chi hapana kuti nyaya dzakadai hadzina sori shamwari kuti hanzi sori onzi yebo aiwa kwakutoshanda munganze mari mutenge mombe matenga mombe muvapa sekuru handiti totenda tete nerubatsiro neruzivo nekuti tachiremerwa nenyaya dzipasina kana baba kana mai anotidzivisawo. Aiwa iyo izvi zvimwende zvimwe muchaona kuti kutongotenga mombeyo kwakutoona zvinhu zvese sekuru votouya vatogova motoona zvinhu zvese zvatopera zvinhu zvese zvaright handitya. Alright, imimi mamuchiti munoda kuwana rubatsiro kune veruzhinji vanokubatsirai papi? Vanotibata pa 078 54 71 611. Ndo yako? Ndo yangu nhari. Alright, nogona kuidzokorera zvakare? 071 dzokorera namba 078 54 71 611. Okay, ndo paunobatika? Ndo pandinobatika handitika. Alright, saka sisi tochingoti vese varikuda kubatsira vokubatai panamba idzi vobatsira through namba iyi ndizvo handiti vatete ndizvozvo tete asi nini ndakaremerwa ndini ndiri kungoitwa amai hakusisina kana mwana achandiona kana hama dzacho dzese ukadziudza ndini ndinounganirwa nemaproblem ese tete. Kana uchiti ndini ndinounganirwa nemaproblems ese uri kutiche kana pakuchema vana wachona ndini ndine chinzi nditungamirire zvese ndakuita kunge ndini mukuru vakuru vachona havaskutiri mukatete panenge pashaika vana vehanzvadzi nyange pazvizvozvi zviri kutaurwa ukada waudza inotanga yahonde kuti munotadza kana kuwirirana tete. Alright, saka chiregai zvatapa nhamba ka toona kana pane vangakubatsirai handiti totenda tete mataba handitika. Alright, namba dzavo zvekare 0785 471 611 0785 471 611 handitika. Alright, imimika tinotenda nekuya kwamaita muchirongwa chedu chanasuno. Tinotendawo tete nekuti tsigirwa muchirongwa nevateereri veStar FM. Alright, aiwa tinotenda tichazongoramba tichikuteverai tichinzwa kuti zvakamira sei handitika. Alright,
alright it's okay munogona muchibuda zvenyu saka ndonyaya tange tiinayo muchirongwa chedu chanasu no iyona ke indaba ke kadesilayo ke kuhlelo lwethu lwanamhlanje nyaya inorwadza nyaya inosiririsa nyaya yevanava vari kutaura kuti vabereki vakashaya uye pane mashiripiti ari kuitika pamba vavakadzani vese vanotobvunza kuti muri kutogara seiko pamba apa nemoto unenge uchiita sei nemoto unenge uchingobaka-baka. Alright, chisimukako shamari chisimukako muningirikire muende anditika okay. Alright, it's okay. Right, the Tollgate Motor Spares vanosupply ma-engine spares, ma-engines, ma-suspensions pamwechetekana nema-service kits nema-accessories. Vanoti ivo huyai tinawo in stock emota dzinotevera ma-Honda Fit, ma-Honda Aria, X-Trail, Runex, Bubble, Belta, Probox, Vitz, Revo, Noah, Nissan Tida, Nissan March, Mazda Bongo, Mazda B16 Mazda B18 and ma branches edu kwatiri kuwanikwa muguta reHarare mudhorobha chaimo pa number 30 Kaguvi Street nepa number 2 Robert Mugabe Road Harare shop number 2 kochizotiwo ku Highfields tiri pa 8633 Old Jaros Jiri Complex Gazaland kozotiwa pa shop B15 Musani Complex ku Gazaland zvekare kuGweru tiri pa shop number 4 Kona Akram and ED Mnangagwa Street kozoti kuKwekwe shop number 5 Nyamunda Building 4th Street kuri kuKwekwe zvekare munotibata pa 0786521551 0786852151 0786852151 tinowanikwa pama-social media platforms ese paTollgate Motor Spares. Ma-civil servants uyai makasununguka tinokupaika chikwerete chamunokwanisa kubhadhara over a year izvi munozvita nokutibata pa 0786852151 0786852151. You make me Tilda live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. Right, chiregai pane dzino nguva ndione kutambira kamasi Maslin masi uri sei maswera sei tete tikangotaura nezvamasi uchangoona WhatsApp yakutongoti grr. Right, masi takambofamba naye pano pa Star FM akabatana hake naMiss P manje please ndatongofara kuti wauya Miss P asati auya because muno mustudio amaigarika makuita matsatsa izvo kaizvo. Right, aiwa mira vana vasati varara. All right, Maslin, what brings you here today? Right tete nasi tauyawo tiri ve-fortified homes construction tinovaka dzimba tete from scratch. Iwe Masi, right nepa wakati mai papa nemapfekera wakaita kwakupinda muconstruction industry saka tinovaka dzimba tete tirikutaura tinovaka from scratch tino renovata yes kune vanoda kuitwa ma-renovations vanokwanisa kutibata tikuti even ma-interior designing tikuti ma-plans zvekare tinoita tete. Right, fortified homes construction andite yes. Alright, basa iri muri kuitira kupi maRarare chete here kana chero? No tete basa ritikuita kwese mungave muHarare marondera tikangoti Zimbabwe yose kumamisha kuma-towns kwese tirikuita tete. Tirikuti zoni izvozvi tirikumhanyisana tine promotion yedu inonzi senior citizens promotion inotangira pavanhu vane makore 50 years zvichienda mberi. Takatarisa now tete we are approaching Father's Day, we are approaching Mother's Day. Tirikuti ngatiwane mukana weku appreciate ma-parents edu panguva yakadai. Chokwadi. Yes, ingova vakiro imba zvichida stand yanga iripo kudhara kana pasina plan toita sei
togadzira plan zvekare tokuitirai maplans. Tiri kuti pamwe pachone pamwe vabereki vanga vakavakawo pamwe vakasira pawindow level, isusu we can take it up from there kusvikira yapera maceilings, magetsi, matiles zvese. Tiri kuti tete pane pamwe pokuti mubereki zvazvakamuomera ambotsveta zvese akuita zvako kuti upedze chikoro upedzewo degree iroro. So tiri kuti izoni maybe pamba pana kuzopedzeswa kuiswa durawall, ndo time yachone. It's payback time now kuitira vabereki vedu zvakanaka. Right, fortified homes construction vauya kuti vange vachizotaura ivo kuti vese varoda zvekuvaka hanzi uyai, especially nepromotion iri kutaurika iyi vakatarisawo ivoka hanzi masenior citizens asi havasirivozve vanenge vachizoitirwa nevana, just to appreciate our mothers, just to appreciate our fathers nezvavakatiitira. Mataura nyaya yekuti zvoni imimi kungo paimba facelift kungo renovata. Toziva dzimwe dzimba pamwe inotozikana kubva makore tichienda kuchikoro yakangodaro. Saka muri kuti chi, muri kuti ngatifambirane nenguva mutange kuita chi kusimudzira dzimba dziya zvekare. Yes, tete kuti maybe kwakune mafloors. Yeah. Tukuchinja toda kufambirana netime toisawo matiles pamwe mamusina matab mamusina mashawa dochinjiro vaberekiwo shower cubicles. Yes tete all that kuti even maceiling mamusina durawall roiswawo even paving tete. Okay. Yes. All right. Tichifambirana netime. All right. Ndikutoona ma questions akutopinda. Right, do you help vanhu vari overseas, like can we deal with you guys direct rather than involving family? Yes tete tikada kutarisa ezvino vanhu vazhinji vatiri kubatsira vacho ndeve kudiaspora ikoko. Saka tikuti tete vese vanoda kubatsirwa nesu vakasununguka kutifonera pa 0780 811 884 kana pa 0780 811 886. Can you come again to Corona? 0780 811 884 0780 811 886. That's fortified homes construction. Vachikukokai kuti varada kuvakirwa varada kuita my renovations. Hanzi, do they do payment plans as well? Yes tete. Tinoita ma payment plans zvakanaka kuti visira kuma offices kwedu togara pasi toonesana or even kutibata Facebook page redu rakanzi Fortified Homes Construction. Pana tovunza kuti Facebook page ravo tinovabata papi. Ndikuona ma questions ari kupinda ayo. Zvikanzi zvoni mati munokwanisa here kuenda kana kumaruva. Ndofunga munhu anenge aroda kuvakirwa kumusha. Yes tete tinosvika tinosvika toona kuti pada kuti kwaimba yakaita sei and then tovapa bill of quantity obva vaziva zvinodiwa totofambira pamberi nebasa. Yes. All right. Okay. Anzi chiri musaka chinozvinzwira Fortified Home Constructions. Anzi tiripo kuita zvese zvamunoda. Takatarisa nyaya yekuvaka kubva from scratch, nyaya yekuita ma renovations. Anzi munosvika kumusha kwese rechirokwa rusape padhuze hapa. Anditika. All right. So varida kuendera mberi vachibvunza mubvunzo, varida kuendera mberi nekuda kuziva kuti zvakamira sei. 0785 471 611 0785 471 ndakuvapa namba dzemukomana uyu 0780 811 right 0780 811 884 kana ndo pamunoita sei pamunokwanisa ka kuti bata ipapo. Yekumaruva ndo yanetsa mazuva anaya vanhu vakunakisa kumusha kana vanhu vakunakisa kumusha. Yes, so you can carry on asking my questions pama numbers iwaya chero zvamada masi toda ngokutenda nekuya kwataita. Uchamirira Miss P here kana tawenda
asi no endawo tiri kuti partner nekuvakira vabereki vedu panguva ino yemothers day takuaprocha mothers day tete tarisai muone zvinozoinda nepasi ripo dzangozi dzachi vabereki vachifa nechigumbu takatadza kuisiroshawa mubereki afane kuvhairirwa nevamwe tete muisiro jurawo gedhi iroro maaluminium doors ako mazuvano mutende achiri mupenyu chokwadi. Aiwa, thank you so much Mercy for coming through. Thank you tete. Aiwa, tinotenda. Right, Star FM sounding good all the time. Tilda live on Star FM. Tichiri panyaya dzeMothers Day idzodzo veGraceland Water Resort Lake Chivero vanokukoka imese kuti munge muchizouyawoka kuzocelebrata Mothers Day nevabereki nana amai. Izvi zvichange zvichiitika musi wa4 May. Mothers Day celebration on the 4th of May, Harare edition. Kuchange kuine zvakawanda zvichange zvichiitika ikoko. Lots and lots of entertainment and lots of prizes to be won. Kuti unge uchiuya uku hanzi parudiwa $60 chete. Pa $60 ipapo uchapinda, uchadya, uchatamba magames ese anenge aripo. Uye kuchazoitwa draw. The big draw kuchawiniwa zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Zvichange zvichiwina ipapo kusanganisira zvinhu zvakaita sema TV, ma fridge, ma stove, midziyo yemumba. Vana mai vane lucky vachakwanisa kuwana zvinhu izvozvo. Uyezve mubairo wedu muhombe, mubairo wemotikari. Yes, mubairo wemotikari mufunge. Izvi zvinogoneka kuwinika nemunhu angotenga ticket rekuti ange achisvika ikoko. Graceland Water Resort Lake Chivero ndo kuchazenge kune celebration of Mother's Day on the 4th of May. So tickets are now available Harare CBD uyezve ku Graceland Water Resort ikoko. Munokwanisa kuwana matickets enyu ikoko. Kuti muzive pamunowana matickets, fona ipa 0786 528 180 0786 528 kana kuti 0718 508 815 0718 508 815. Graceland Water Resort Lake Chivero Mother's Day celebration Harare edition on the 4th of May. Living it, no stop. Are you ready for it? No stop. No stop.